akaunzisa kuti mukomana ukatoramba kundinyika panapa ministry yangu yafa. Nokuti iwo ndikuchongondibhabhatidza ndichibuda mumvura ndopanditogamuchirawo mweya. Mumwe nemumwe matakagara ane nyasha in a certain area. Ane zvaanotogona, ane zvaanotoziva. Ndogara ndaka-appreciate adzimai vangu sokuti dear, rudo rwawinaro nekutsungirira kwawinako handizvigone. Nokuti kwatakabva kwacho dai ndandirini mukadzi wacho dai ndakaenda kudhara. Harutokutaurira. Moyo wacho handina iwo. Wokuti kamunhu kanoswera kachingodhakwa kachikushungurudza chingoti murume wangu. Mwari rangarirei murume wangu. Ina handizvigone. Agonawo kubvumawo zvinogonekwa nevamwe ka. Iwe pane kutsungirira kune madzimai kwokuti dai tiri isusu vakadzi vacho takaenda kudhara. Tigarire izvo. Zvigone iwe. Gonawo kuona strength ine mumwe kuti ugone kuva imparted. Handisi kuramba kuti une zvaunogona nekuziva. But there is a Jordan River that respects somebody's name. So you need to be humble. Mwari anenge chingotaura ndiri Mwari waAbrahama, waIsaka, waJacob. Varume vari 3 vava vane strength in different areas. Mwari waAbrahama, Mwari waIsaka, Mwari waJacob. Inda vachida kuziasosiyeta nemazita aya. Ari kuti mumwe nemumwe ane nyasha dzandakaisa maari. Ukadawo zvawada munguva yefamine, shedza Mwari waIsaac akamudza kuti dyara mufamine munzvimbo yeGera akakohwa. Ukada kubudirira munyika yevatorwa namatawo kuna Mwari waJakobho akamurangarira kumba kwaLabhani. Akamupa pfuma zhinji ari munyika yevatorwa. Mumwe nemumwe ane strength yake. Learn to appreciate others. Jorodhani harina basa kuti wakatakura mucheka. Saka paakarova harina kuvhurika kusvika azotaura. Kurati pamwe pacho hapadi kurova pana kuti ubude pachena kuti aiwa nyasha dzandiri kudawo panapa dzakaitirwawo Elijah. Where is the God of Elijah? Jorodhani rikati aone mazita awo ataura tinoarespecta toaziva. Pinda hako kana uchizwana nemudhara iri pinda. Ko ndiye akapiwa nyasha kadze kukurosa ipapa. Church ndinzwe. Chinhu chinonzi kuzodza. Inzwa, is that the statement? The anointing you respect is the anointing you attract. Zvemweya zvaunoremekedza ndo zvinogona kushanda nekuflowa muupenyu hwako. That's why zvinoda kudzidziswa vanhu. You have a choice to honor or not to honor. Nokuti secret, the anointing you honor, you attract. Kune vakafamba naJesu hapana chakabuda. Murume ainzi Simon the leper. Mark 14. Jesu paakazodzwa mafuta nechimwe chifeva anga ari mumba memurume ainzi Simon. Kwete Simon bedzi. Aizikana neurwere Simon the leper. He was not healed. Ane mapere mbudzi. Jesu akapinda mumba make. Hatina kunzwa kuti ndokubva apora. Zvakapera zvakadaro. Nokuti chakaitika apinda mumba maSimon the leper. He was honored by an outsider. Munhu akauya nemafuta akasvikopinda mumba maSimon akazodza Jesu. Simon hajaidze. Simon kana Jesu akapinda mumba no problem. Angatozorespectwa nevanhu vabva panze. Mukadzi akauya nemafuta hana. Jesu hana kuenda kumba kwemukadzi iyeyo. Mukadzi akatoona Jesu achipinda mumba maSimon nevamwe varume akati ndiKristu ko. Regete ndise offering yedu. Mumba maari hamuna kana havavhunduka naSimon. Vafunga kufani mapere mbudzi avo havavhunduke. Munhu angatodriva kubva kure kuti mukati mumapinda nyasha umu. Let me honor this man. Simon harowe nehana zvachose. Saka yakangopera chingonzi Simon the leper. Yako inogona yakadaro. When you don't honor God, inopera yakadaro. Dai Mwari atipa meso emweya. Nyasha dzauya patiri tigone kushanda